ndinoda uye kumba. Stop it, stop it, stop it, stop it. Ndikuona makena nditi. Ndakuratidzai kuti anotambirwa sei. Anonzi ndinokuda nemoyo wangu mfeso wangu wese akanda ndinokuda nemoyo wangu. Pano pachitaun handiti. Paripo panokufunga mfungwa. Vale machesta wasingane. Wachichi. What is? Yes! It's about the movement! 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 Send it in proper. Yes, sir. As the movement. Pachino. Kuano. Pachino. Rega vakamugadzirisa masipika waya. Maizviziva? Yes. The thing is setting up. All these blessings. Anzi mukambo wanetsa padhorobha. Mukambo wabambo. Mukambo wabambo. Mukambo wani. Wateti. Yes, me. Anti Kende. Still, it's just a technical fault. Yeah. Anti Mukambo wabambo. Wani flambo. Yabambo. Tell him straight. Juggling team, juggling party. Chinchungu is over there. Yes, Father. Mukambo.
Party we party. Ushika swara muda. Anza ilipa tetete. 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 Yes, sir. Bubbling thing. Bubbling party. Party we say. Party we mean it. Ati dororaki chatola. Dororaki chatola. Yes. Shall we? Yes, my DJ. Ready thing.